vana Munangagwa naChivayo uvaudze kuti inini tafatswa ngavauye vandiuraye muno muChireka. Imbwa dzevanhu havana kana basa nevanhu vana Chivayo nana Munangagwa. Chavanogona kupa munhu apa, kupa munhu GD6, kupa munhu Benz ye700,000. But vanhu ava kutambura ava ona zvavaitwa vanhu. Tarisa kusatora ini, tora uko zvaitwa vanhu. Muri kufara nazvo, muri kufara nazvo here zvaitwa izvi? Paunoraramira napo iwewe, varoda kuti uraramire nekupi? Varoda kuti uzoita sei? Ndokuurayiwa uri mupenyu. Yeti unoramba uchisapota musangano weZANU-PF. Yeti unoramba uchienda kuchechi kuna papa vanotaura kuti Mnangagwa mutungamiri akanaka. Hauna kukwana. Give me some more of the dungeon. This is for Chivayo. Let me give some to Mnangagwa. Let me give some to Mnangagwa. Chivayo was burning the mind. Chinhu chandakunyatsofarira chiri kuita kuti moyo wangu ufare mazuva ano ndechekupepuka kuri kuita vana vevhu, ndechekupepuka kuri kuita maZimbabwenzi. Moyo wangu uri kufara kuti taane nguva refu tichitaura mashoko aya, mavhidhiyo asingaverengeke tichitaura mashoko aya kuti ZANU-PF haina basa newe. Iwewe uri kuona vhidhiyo rino iri, ZANU-PF hainei nechekuita newe. Vanokuda kana vakuda kukushandisa panguva yavari kuda. Vapedza newe vanokusvipira kure. Tine nhoroondo yevanhu vaive pamberi pemusangano weZANU-PF vachizviita vasingabatike, asi nhasi uno kwavakarasirwa nemusangano havadi kuona. Zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi, asi inini muzuva ranhasi ndiri kunzwa kufara kuti vana vevhu vari kuita vachipepuka, vari kuita vachiona, vari kuita vachichangamuka. Ndo zvinhu zvakadaka, ndo zvinhu zvinodiwa, ndo zvinhu zvinotipa manyuku-nyuku kuti tirambe tiri paplatform yevanhu, tirambe tiri pano. Saka kana unga usati wadzvanya subscribe button pa.5 Creative Studios, ziva kuti either unosapota ZANU-PF, either uri kunakirwa nekusafa kuri kuita vanhu, kana kuti utori muroyi zvako, haudi kuona chakanaka, haudi kuona zvinhu kuti zviende kumberi, haudi kuona zvinhu zvinoenda kumberi. Saka dzvanya subscribe button iro tipinde mu100,000 zvamanje manje. Takaenda handitika. Zita rangu ndinonzi DJ Holling. The name of the platform is .5 Creative Studios. Panapa ndauya nevhidhiyo randoda kukuratidzai. Imagine uchikura amai vako vaive vhenda vachitengesa parengi, vachibika sadza parengi, worerwa nemari yeparengi. Warerwa nemari yeparengi, wokura, woenda kuchikoro, kusvikira waakuenda kuyunivhesiti. Amai vachikwereta, vachinodzorera, vachitamba maraundi, vachinodzorera, vachiita sei kuedza kuti mhuri ibudirire, kuedza kuti iwewe uriritirwe. Then mumwe musi panongouya kanzuru, vongosvika vomva vati ibvai. Havape notice, vanongosvika ngoti ibvai, takutopwanya izvozvi, ibvai. Wapedza kudaro, next week unomva wanzoya kumusangano, kune musangano weZANU-PF, woenda uchinosapota kuti bill number 3 ball hauna kukwana, pfungwa dzako hadzitoshandi. Ukaona uchita izvozvo hauna kana kukwana. Tine vanhu vakapazirwa dzimba, vakavaka dzimba. You know how much it costs to build a house. We are talking of real money. You know how much it costs kutenga stand yacho. Then umwe munhu anongosvika kuti pazai, pakuya maChina, pazai. Next week umva wanzi kune musangano weZANU-PF, umva waenda unoti bill number 3 ball.
hauna kukwana. Wakadonhedzwa namai vako uri mwana mudiki, pfungwa dzako hadzina kunyatsotacha musoromo, wakarovera nemusoro, haufunge, hauna kukwana. Allow me to say this, hauna kukwana. Ende ukaona uchiona futi mavideo epanapa usina kusubscribe futi, hauna kukwana. Something is wrong with you. Manzo. Right. Wopwanyirwa. Haruda kuti tiite sei? Muti musangano weZANU-PF ndo musangano watinoda, ndo musangano wevanhu, ndo chichichichi, takakurira muZANU-PF. ZANU-PF yange yakanaka payanga iri yakapinda ipapo pamazuva aya. Ezvinezvi ZANU-PF dzaamhondi. Vari kuuraya vanhu vapenyu. Why am I saying that? Ukavharirwa your source of income, paunoraramira napo iwewe, varoda kuti uraramire nekupi? Varoda kuti uzoita sei? Ndokuurayiwa uri mupenyu, yeti unoramba uchisapota musangano weZANU-PF, yeti unoramba uchienda kuchechi kuna papa vanotaura kuti Mnangagwa mutungamiri akanaka. Hauna kukwana. Nhasi ndamuka ndakachaja kuti ndingokugwaleserai maZimbabwenzi ndikuudzei chokwadi kuti unenge usina kukwana. Vakanaka papi? Musafe makanyeberwa kunzi vari kuita izvi macancelors e-opposition. The president and the ministers, they've got the power over my councils, over my MPs, over chiefs. They can stop Minister of Housing. Vanongonosvika kuti musapwanyire vanhu. Makambovapirei, makambovasiyirei vachivaka ipapapa. But chigemi chitava kuchiziva ichi chekuti ZANU-PF inotipa mastand, yatipa mastand, kanzuru yoyo ichipwanya, yambopwanya, minister omva adzoka achiti musapwanyire vanhu, makavasiyirei vachivaka. Tataombera maoko tati ZANU-PF yakanaka, ZANU-PF yakanaka. Kana ungosati wakuzviziva futi izvozvo, hauna kukwana. Hauna kukwana. Ndo zvavanoita vanhu veZANU-PF. But ndiri kunzwa kufara. Ndoda kukuratidzai video iri remumwe mukomana wekuchiredzi achitaura iye kuti vanhu vari kuita zvinhu izvi ndana Mnangagwa. Hakuna vamwe vanhu, ndana Chivhayo. Havana basa nevanhu. For so many years we've been preaching this gospel kuti ripinde musoro mako makazara mvura umu. Seiko musinganzwe maZimbabwenzi munondipa hasha mana? Havakude. Dai vaikuda vangadai vakakupa chirauro. Ndogara ndichitaura nyaya yechirauro nemawems, wodzidziswa kunoraura, wobata hove wega, kwete kuti upiwe hove every time. Vamwe vacho vari kungonyengererana nhasi, tinotovaziva. Vari kungoti ZANU-PF, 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 kuda kutsvaga kurarama, kuda kutsvaga zviwanikwa. Havana futi kukwana vanhu ivavo. So ladies and gentlemen, ndangoti ndingotaura nyaya, tingoonesana pafeya chaipo chaipo. Vamweni munogona kuzofunga kuti ola aitituka kana kuti aita sei, but inyaya yekuti sometimes unorwadziwa kuti uri kutraya kuonesa vanhu kuti akomana, honai zviri kuitika izvi, honai kwatiri kuendeswa nevanhu ava. Ngatichinjeiwo mafungiro, ngatichinjeiwo maitiro. Wotoona vanhu vacho vanotouya vachikutuka futi. Usatuke baba wedu, usatuke the anointed, usatuke chakati. Vakomana, ndambozvitaura, ndichazvitaura again without my glasses. Ukaona uchienda kuchechi inosapotwa mutungamiri wenyika na papa vako akatopiwa futi mota kaiva, iwe haufa zvakamira sei? Bohere. Hauna kukwana. Ngatione mavideo aya. Subscriber futi. Ukaona usina kusubscriber after watching this video,
hauna kukwana. Vanhu vari kuputsa izvi ndivana Munangagwa naNachivayo. Uvaudze kuti inini tafatswa ngavauye vandiuraye muno muChireti. Imbwa dzevanhu havana kana basa nevanhu vanaChivayo nana Munangagwa. Chavanogona kupa munhu akwa, kupa munhu GD6, kupa munhu Benz ye700,000. But vanhu ava kutsamurura ava ona zvavaitwa vanhu. Tarisa bhusa tora ini, tora uko zvaitwa vanhu. Muri kufara nazvo here? Muri kufara nazvo here zvaitwa izvi? Vanhu ava ndakauya muno muChireti 2018 varipo ndichidya sadza apa. Mazviwa ndichibata muno muRenge ndichidya sadza apa. Nhasi vodzinga vanhu vopwanya vanhu. Bye. Just because vapuwa 2 years more. Vapuwa 2 years more. Vakudzinga vanhu. Tava ne30 years tichitengesera muno muRenge. Tichibhadharira vana fizi muno muRenge. Chinonyanya kutirwadza mashopu aya tisakapakura tapakura ndobva tabviswa pakaswa nemari ndokundokurapo pachikozha tisakapakura takura nokuiswa nemari kuno kwana gondorako ndokukura ndokuisa nemari kuchisa complex ndokukura madhoti aivako ndokuisa nemari ndokuenda kwaRichards kutauni ndokunoiswa koko ndokunokura matuzvi tichipedza vachisava nemari. Saka isu varombo toenda kupi nemhuri dzedu? Maona vana vachichema mayunivhesiti, vamwe vandaenda kuyunivhesiti mari havana, mari kubva grade 1 kusvika kuyunivhesiti kwavari imari yomusika muno muRenge. Isu hatina kuramba kubuda muRenge isu tati kana mogadzira Renge yenyu toenda kune mabhazi komune chanesa mabhazi takainga mabhazi munesu tiri mawindi versus mavheni pomunonetota mabhazi ikoko ndokwatichanoshandira ikoko mogadzira Renge yenyu totodawo kuti Renge igadzire. Ukarwadziwa zvikuru nezvikudaitirwa nekanzu seni vandibaya chironda moyo wangu watovaronda ndiri shirikadzi pandiri pano ndine 30 years ndiri muno muNew Renge. Ndakagara muno muNew Renge isati yambovakwa ichiri dondo pasina kana shopu. Ndina vamwe vanonzi vaMulambo tiri vaviri tikabva tikanzi nekanzuru hawo maningi maofa leta aya munobhadhara mari $15 pamwedzi tati chingobhadhara pana mwedzi watati singabhadhari. Uyu ndiye mwana wangu first born uyu ari kuyunivhesiti uyu ari kupedza gore rino. Uyu ndiyo second born wandanchitiwo kana uyu apedza uyu woindawo uyu. Saka ndichavaindisa nei babavo vakafa ndinaiwanepi mari? Nhasi ndadzingwa muRenge handina kana pokuinda kana pokuti mwana wangu uyoyu waanoinda. Tarisai vana vangu vari kutochema ndovadini ndovaisepi vanava? Ndiudzei vona ushirikadzi kwandinawo demachititsvagirawo nzvimbo yokuti chigara ine papa mutengese nokuti tinozviziva kuti munyika yedu muno muri kunetsa hamuna mari. Saka ndiudzei kuti vana ava ndotovaisa mubhawa here vainde muchigara pasi vandotsvaga varume here vagoenda kuchikoro vehama. Ndarwadziwa ini inga Dhanyere makamununura 1 mudanga reshumba chindinunura iva ini shirikadzi nevana vangu musika yedu nekanzu this week vakauya vakatotora mari kwatiri nemarevenues akabvarira every month $15 mwedzi wega wega. Saka zvakotishamisa vangouya pasangana notice they were supposed to notify us in time votiudzawo kuti no apa toda kudai ati hapana kana we tried our level best kuti taure navo unongodzenda kuofisi ukabva kuofisi onzenda unona nhingi kuti hapana kana solution. Kuti vari kuti kwaitira kuchenesa nzvimbo kuti zvakarongeka but kurongeka kwacho hatikuoni because kana ari kanzuro rekuita zvinhu izvozvoka kanzuro yacho ine zvizhinji zvakawandisa zvairi kutadza kuita kuvabereki kuvanhu vagari venzvimbo ino zvakafanana nekubuda kwemasiweji zvakafanana kusabuda kwemvura zvakafanana nemapublic toilets hatizvioni kuti chii chiri kuitika asi isusu vanhu katiri munyika yeZimbabwe tichitotiwo apa tatimboona kurarama sezvo zvinhu zvakaoma tigone kumbopushawo ndima dzedu masiku fees evana nechinji but vari kuuya vachipwanyira. Saka toita here senyika yeJoni yokuti tondopwanyawo maofisi avo ekuti isusu tiri kubhadhara mvura tiri kutorerwa mari handitika tiri kubhadhara mitsero yemota but marodhi akashata. Saka muri kuti toita here zvonoitwa kuJoni kuti tondopwanyawo maofisi avo.